uya ndiri kuona uyu mwana wangu mukomana nevamwe vana vari vakaita mudungwe vakanditi amai mhanyai mundibatsire ndati iwe ndokubatsirane ini ndinozosvika ikoko nomugonai mwana wako uyu aindisa nezvibhakera anga asina weapon yakabata asi asipedza atora simbi ndobva abata simbi mukomana uye manje akatanga kuswa vati fight iyo vari kudzorerawo abva anhonga simbi yakanga yakareba kudai simbi iyoyo ndokuva pai ndangoti bango pagedhi ndokubva ndasvika ndikati nai uda kuuraya mwana wangu ndokubva ndaita purani yekurova ndobva ndamuti muno mubho nebangori ndobva ndadzokera ndichirova majoini apa ndobva ndakazorova shamunhata akati vatibudai vanga vari muamai akati vatibudai mahwana asati atanga ndikaona kuti ana mai guru makagara pamuranjisapo dzimba dzatsvagwa kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Kana musati maita subscribe, tikukurudzirai kuti muite subscribe kuti mhuri yedu yeDestiny TV irambe ichikura uye murambe muchiita like nyaya dzatinokuunzirai panapa. Munyaya inorwadza, nyaya inosuvisa kuno kumhondoro kudunhu raChief Nyamweda Sabhuku Mbwerere pane mhuri yakapisirwa musha. Munyaya inorwadza, dangwe repamusha pano Brandon Gwara akapisa musha wababa vake. Mwana komana uyu anonzi akatanga kutora zvinodhaka. Baba vacho pavakatanga kudedzerwa kuti mwana haasi kuita zvakanaka pfungwa, vanondiwo vakatombofunga kuti zvimwe mwana aroiwa, asi kuzoenda kwavakaita naye kuchipatara vakanonzwa kuti mwana ava kutora zvinodhaka. Tasvika pano tirikuona pano pamusha pane dzimba dzakatsva. Mungatitsanangurire kuti chii chakaitika nekuti tirikuona taona dzimba dzakatsva dzimwe dzakatoputsika. Ichokwadi, dzimba dzakatsva. Pane mwana wangu Festival ndiye akapisa mukomana anotora madrugs aya saka anomborwara. Saka pakauya urwere hwake akabva apisa dzimba. Aive ari violent ndokubva apisa dzimba neproperty yese yatsvira mumba. Hapana achakabuda hapana. Mataura kuti mwana komana wenyu mimi. Komana uyu ane makore mangani? Ane 21 years. Muchitaura mimi mataura nyaya yekuti ari kutora madrugs. Mwana ane 21 years, madrugs acho akatanga kuatora rini uye madrugs api aanotora? Iye achisanangura anoti ndatanga kutora muna 2022. Anotora madrugs anonzi guka makafeni nembanje. Ndo madrugs andakazoita research kupsychiatric kugomo. Ndobva vati ndo madrugs ari kutora. Iko zvino zvaari kupi mwana komana? Ine zvakamuendesa kuchikurubi. Imimi ndimi akamuendesa here kuti mushure mekunge apisa dzimba akabva auya akasungwa akatorwa kuti mimi ndimi akatoenda naye kuti ndauya nemwana uyu? Ndini ndakaenda naye ndobva ndafambira nhau dzacho dzekuti aende kuchikurubi. Ndakatanga ndaenda naye kugomo kwaimbochirapwa kupsychiatric yekugomo kuhospital yekugomo. Ndobva vazondirifera kuti aende kuchikurubi. Ndobva ndaenda naye kuchikurubi saka ndokwandakamusiya. Mataura mukati mwana akatanga kutora madrugs 2022. Imi makazoziva sei kuti ndo zviri kuita mwana uye maziva ndeapi matanho amakaedza kutora kubatsira mwana? Takaziziya muburidziro inokuona musi wakatotanga kutoita zvekupenga izvozvo. Ane zuva raakatanga kupenga asi achitsanangura aiti ndatobvira kuti arachitora madrugs iwayo. Saka ipapo ndopanga aitotaura wega kuti ini ndozvandotora izvozvo. Atofamba achinhonga zvimapamba zvezvi. Akurwara atora zvimapamba zvezvi achiita violent achida kurova vanhu achida kuda kupwanya motikari dzevanhu. Panapa tikatombotiza kuti zvekutombonorara kumagadheni naadzimai nemhuri yese takatombonorara kumagadheni atadzingwa pana naye. Nderini paakambokutandanisai paakambokudzingai? Muna 2022 mumashatangisa. Mwana atanga kutora zvemadrugs izvo ndaapi matanho amakaedza kumubatsira nawo? Tanzwa muchiti imimi aimboenda kugomo kupsychiatric unit. Imimi maziya kuti mwana ari kutora madrugs, ndaapi matanho amakaedza kumubatsira nawo? Matanho atakamboedza kumubatsira nawo takamboedza kumukansela chaiko kuti madrugs anokukwadza upenyu hwako, anokanganisa future yako, achiita seanonzwisisa. Otomboti ndaregedza but nokuzofamba kwenguva tatoona kuti
anoregedza nhasi mangwana unoona achitoputa futi mbanje dzacho, akaregedza nhasi mangwana unoona achitoputa futi mbanje dzacho. Ndokuedza kumbomubvisa kunzvimbo inei, takamboedza kumubvisa nzvimbo inei kuti ashaye yokukopareta nawo, but still kwanga ariko kwanga achitongotora. Pa21 years tiri kuona kuti takutoti uyu murume mukuru. Chii chaiswera chichiita mwana? Nekuti kunyange mwana unotaura kuti kana munhu akangogara pfungwa dzakangogara dzinotanga kufunga zvinhu zvisingaiti. Iye semwana ari pamusha kunoko kumusha, ndaapi mabasa aimbobate kuti tingati isusu aisabva aswera akagara? Aiita zvekurima, akanga akawana basa pamuzi kuMarirango kunonzi Madzimba Muto. Akarima ikoko mambaira 2 hectares dzikaita zvokuti akaachivha dzikakura vakatowana mari, profit ikawanikwa. Saka ikoko ndokwakatanga kupengera, ndobva ndatozodaidzwa kunzi mwana ako mene zvaari kuita, ndobva ndabva kuno ndichimhanya kuenda kunoona kuti mwana ari kuita sei. Zvanga zvitoro zvinowanwa kwandiri, ndokwandakambomuona aiwa hazvisi kukwanisika. Zvekuti pekutanga makatombofunga kuti mwana aroiwa? Ndakatoti mwana aroiwa, ndakatochema chaizvo kuti mwana wangu aroiwa, pati ndakazorilaedza taenda naye kugomo that very day. Ndokwavakasikomutora ndobva vamutambira, ndobva tatoona kuti kune vamwe vakawanda vari kuita izvozvo. Ngatimbokutorai mashure musi wazopiswa dzimba, dzaive nguvai? Pamba panga painani? Pamba panga paine amai vake nevana vadzadzi dzake ndovanga varipo. Ndaenda kutonoripota nekuti anga andirwisa kuma10 zekuseni akandirwisa, vatatiza tese panapa. Saka ndaenda kunoripota kumapurisa ndichida kuti vamutore, ndozomutora from mapurisa ndichimuendesa kuHarare. Ndopakasara izopisa dzimba kuma2. Varipo ndizvakafamba sei? Kuma2 masikati? Masikati kuma2. Mumba mamusina vanhu? Mumba akati vatibudai, vanga vari muamai acho, akati vatibudai mahwana asati atanga munofira imomo. Ndobva amai vabva vabuda zikanzi chibvai panapa, ndobva pano panomira kugedhi. Saka iye ndobva atonokumira machisi, akanokumira machisi panext door. Ndobva vaya ndovabatidza dzimba dzese, amai vangu vatarisa kugedhi. Dzese dzimba dzakatsva, hapana chavakwanisa kubuditsa kana chii, mamune zvakawanda zvakatsvira mumwe. Tiri kuona kuti hongu makarasikirwa nezvinhu zvamamashanda, asi upenyu hwakachengetedzeka. Akatovati mahwana atanga budai. Mune vana vangani mhuri yenyu yakakura sei? Ndine 7 vana. Ndine vakomana 4 nevasikana 3. Saka vakomana 4 iye ndiye first born. Poita vanin'ina vake 3 vobva vaita 4. Kozouya 3 vasikana kupedzisira. Ndovama muchiona panapa. Tinoziva kuti isusu kana tiine zvinhu zvatiinazvo zvese zvinenge zvine mumba, midziyo zvekushandisa zvazvine mumba, mungatitsanangurire nezvipi zvimwe zvezvinhu zvenyu imimi zvakapararira mumba? Mumba makaparara mubhedha, magumbeze, marata, magalvanized green aya angari 15. Then mastovu, mamune gasi stovu inowane yanga yatongobikiswa kamwe chete, yashandiswa kamwe chete, yakapararira imomo. Then 4 bags dzefertilizer dzakatsvira imomo. Then solar 250 watts yakatsvira imomo. Radio yanga iri muhombe, subwoofer yakatsvira imomo. Then hembe nyowani dzedu dzatati nadzo negrosari yanga ririmo, zvese zvakangotsvira. Muchirimu tiri kuti isusu zvese midziyo yenyu yese yakapararira imomo. Vanhu vakangobuda nehembe dzavanga nadzo pamiri pawakanzi mahwana atanga. Hongu, mapoto, mapleti, zvese zvanga zvirimo mudzimba umu zvakatsva, nemeshinari yangu yekudiridzisa zvakatsva, nemapaipi acho zvese zvakatsva. Nezvandaishandisa zvitozikanwa munharaunda nokuti anga nekiti yake yeirrigation, zvese zvakatsva. Taona isusu mashure mataura kuti mimi nguva yakazotsva panopamba imimi mamatoenda kumapurisa nekuti anga akurwisai. Kari kekutange rekukurwisai, uye kamuchiti akanga andirwisa, akakurwisai sei? Zvaive zvibhakera here? Aikurwisai nei? Nezvibhakera. Aindwisai nezvibhakera, anga asina weapon yakabata, asi asipesera tora simbi. Iron ine 2 meters. Ndo yakazoida akuda kudrova nayo. Ari kukurwisai imimi. Vamwe vana vakanga vari papi, uye maisatyira here? Vamwe vana magariro amakanga makuita pano, maisatyira here vana vadiki vamwe kutaura nezvavavo? Aiwa, ndaitovatyira.
nekuti akatomborova imwe mbwa yemwe mwana akairova ikatofa ipapo saka ndaitongotya kuti achandikwanisa kundiurayira kana mwana. Pazvese paaita pane pamakamboendawo here kana kuti munomhangara kumapurisa kuti akwanise kutorwa kana kuti maziva kuti mwana ane zvinodhaka zvaari kutora mataura nyaya kuti maimbomuisa kupsychiatric ko vanhu vanoita nyaya yemarehabilitation kuti kunoenda vanhu veye vanotora zvinodhaka izvi pane kwamakamboda kuendesawo here mwana? Marehabilitation anodhura kunzwa ndakaita saka handinambobvira ndakwanisa kuti ndiende ikoko ndaingomuendesa kupsychiatric chete kugomo. Izvozvo very expensive and afford. Ko munharaunda munomu imimi aikurwisai asvika pakupisa musha, ko munharaunda nevamwe aigara sei nevamwe? Munhu aritori polite kune vanhu, munhu aritori silent, haatauri nevanhu aite sei anogona kunge akangozvinyararira achingobhihevhiwo behavior yake chinyararira. Saka ipapa pazvinhu zvaiita kuuya asi mamazvisi anenge ari munhu akanyara. Anenge ari munhu akatonyara zvoti ukamona ungomufungira. Tiri kuona isusu kuti nyaya yezvinodhaka iri kuparadza upenyu hwevana huri kuparadzwa. Nhasi unowu taiva pano pamusha paparadzwa. Chii chamungade kutaura pamusoro pevanhu vari kutora zvinodhaka uye vari kutengesa zvinodhaka? Vamwe vanototi munharaunda totoziva vanhu vanotengesa asi dzimwe nguva mapurisa akauya vanhu ivo havasungwi. Muno munharaunda mune vamunoziva here? Kwete hapana vanoziva vangu vanotengesa asi ndinoziva kuti vanenge varimo nokuti zviri kuzoitika vanhu vatora zvinodhaka zvacho zviri kuonekwa. Saka ndine chikurudziro hangu kuti kune vanotengesa zvinodhaka varegedza nokuti vari kuuraya generation inofanira kuzotichengeta mangwana. Vari kudestroya mind yebusiness mugeneration iyoyo. Vachafunga kutsvanga mabasa, vachafunga kuzvibatsira, vakufunga kuswera vakaungana vachitora madrugs. Saka ndaikumbira kuti dai varegedza izvozvo kana kuti dai vachengetewe mutemo vakwanisa kuvabata zvakasimba ivo vapa zvirango zvinorwadza. Taona pano pamba imwe imba ichiri yakamira asi imwe taona yatopa chii chakaitika kuti imwe ichiri yakamira imwe yakabva yaparara? Yakaparara iyo yakanga ine gasi stofu yaibikiswa mumo, yanga yakatonoda gasi. Saka kuputika kwekubata kwaita moto gasi rakaputika, raputika radomba rakreka imba yese yakabva yakreka zvekuti yaida kutodonha ega. Saka taona kuti ingazondowira vanhu vatazongoipesa kuipwanya zvino. Saka iko zvino izvi muri kugara kupi? Muri baba vane mhuri mune vana 7, 6 vari kunoku, uyo ari kuchikurubhi. Muri kugara kupi? Muri kuvata kupi nguva ino yechando? Ini ndotorara kushamwari yangu. Pane shamwari yangu yakandipo rume kuti ndichitara nadzimai vangu. Ndokwandinorara ikoko kushamwari yangu inonzi Jabulani. Anogara kunonzi kwaShirichena. Ndiye akandipo pekugara nepekurara. Saka ndokwandiri nemhuri yangu. Vasikana vamaona panapa vanonorara kwagogo wavo. Ndokwanonorara panapa pane kawani mukasara panorara mukomana wangu mudiki ari panapa. Natsano ndo vari kutomborara panapa. Sisi panapa hatisina pekurara pano. Matimi chikafu chakatsvira imomo mapiwa kwekurara. Pane here rumwe rubatsiro rwakabvawo kune vamwe vanhu kana kuti vemunharaunda? Bongo vanhu vemunharaunda vakabatsira nezvokupfeka zvakawanda nemagumbezi vakatibatsirawo zvaonawo apo napo. Saka ndinoti vatendewo vanhu vemunharaunda muno nemabatsiro avakandiita. Ndinozvitenda zvekuti nokuzviremekedza ndasingatasiri kuti vanobatsira kudaro asi vakandibatsira musha uno kwambwerere kuno. Nemutungamiri wedu anonzi Umbira ndiye akaita program yekuti atiise musoro pamwe chete tibatsire munhu. Saka ndiye akaita kuti ndibatsirike. Tataura zvakare nagogo avo vakaona muzukuru achirova mwana wavo vanoti ivo vakanzwa mwoyo kurwadza vakatokwanisa kununura mwana wavo mushure mekunge varova Brandon maoko kuti adonhedze simbi yaairova nayo baba. Ndinotenda zvangu ukama wangu mwana wangu iye ane musha wakapiswa ndiye ane mwana mukomana mukuru akapisa musha wangu. Makanga imimi nepamusha pakapiswa chinhambo chakakura sei? Ndingaverenge kuti chii musha wangu unongori apo pamusora. Makanga muri kupi nguva yakapiswa pamusha panapa? Chakaitika ndechekuti mukomana uyu akarwisana nababa wake kuno. Ndokunzi nemuzukuru wandogara naye mwanasikana zvikanzi gogo
kubva kumwe ndofunga munonyatanga kuti anoisi muzukuru wenyu. Ndobva ndakaukanda zvandanga ndiri nazvo pasi ndakuuya ndiri kuona uyu mwana wangu mukomana nevamwe vana vakaita mudungwe. Ivo vakanditi amai mhanyai mundibatsire. Ndobva ndati iwe ndokubatsirani ini ndinozosvikofa ikoko nomugonai mwana wako uyu. Ndokubva ndobva ndadzokera kumba ndakutyira ndobva ndasvikokiya pamba ndobva ndadzokera kugedhi. Ndobva abata simbi mukomana uye manje akatanga kuswa ati faiti iyo vachikudzorerawo abva anhonga simbi yakanga yakareba kudai simbi iyoyo. Ndobva nditi amai we mundibatsire kana amai ndidedzera vamwe ndambovadedza kuti kuno kwatone noise zvino vanhu hapana abuda vanhu yakanga iri kuenda vanga vakadzakwa vanhu. Ndokubva pai ndangoti bango pagedhi. Ndokubva ndasvika ndikati nai uda kuuraya mwana wangu. Ndokubva ndaita purani yekurova ndobva ndamuti muno mubho nebangori. Ndobva ndadzokera ndichirova majoini apa ndobva ndakazorova shamunhata. Ndobva aregera ndobva nditarisa kudai ana chaakataura ndinganyebe. Ndobva ndakanda chishamu pasi ndobva angonanga kudzoka kuno straight. Zvadodaro vakati baba izvi hazvichaita izvi endai kumapurisa. Baba vacho ndobva vangotora bhasikoro ndobva vananga kune musharudzo kwanyamushabhadhi wesekeni line. Ndobva vasvika tisikwanise enda kumataundi kunyamweda. Ndokubva vaenda kunyamweda taundi ndakasara ndiine muroora nevana. Ndobva vati amai tauya kunoti hatina kutya. Saka mwana yanga arase chikafu chiri pamoto. Mumakanda ikokoko kunoita zvakanaka zvakanzirega indinotarisa. Netivana twake tisikana titatu ndobva angoti zvemuroora ndobvawo. Nguva ini ndapinda mubhedhu ndasina muzomushi ndandine flu. Kati ini ndiri kuramba ndakarara mukomana akaya kunoti inodimburwa kuno. Ndobva ndamuka ndiri kutotarisa nepahwindo ndiri kuona muroora ari kutomhanya nevana. Ndikati iwe Daniela zarira mukicheni tibude munhu tigare panze ona muroora auya mbuya kwavo. Zvakadaro ndobva vatoti amai ndatotiza kundatonzi ndoda kukuurayai mese nevana venyu mambondirwisana baba. Ndobva ndati hatigarei pano. Tagara kudaro aripowo mukadzimina wangu ari nedzimba dzepamberi pedzangu. Nditoona kuti ana mai guru makagara pamuranjisi apo dzimba dzatsvangu akanga achibva kumashopa yako. Ndobva ndakangoti budei ndikati kwaimuroora dzimba dzacho kuona pakubuda musapa kuti ndimhanye ndakapera simba semunhu aivhara. Muroora abata gotsi akuchema ndamubata ndakuchirega kuchema hauna chamunoskuita kuti uendeko kandisikuda. Takazongoya zvokuravarira zvese vanhu tiri kutya munhu ane hondo dzake. Ndokuuya ndokusvika apo ini nekutaura kwandaita saambuya ndakupopotera ini ndakudzokera kumba nekuti tinopesana nemunhu akandinzwa ichava ndicharohwa ini ndambomurova uku ndaakutya. Ndobva ndakatanga kudzokera kumba tagara kumba muroora auya ndakungonyararidzana nemuroora nguva dzatokumatupo none mwana auyu tisikana tudiki baba mauya zvikanzika dzimba dzese dzatsva. Mwana akati uri kutaurei zvikanzi chokwadi baba dzimba dzatsva. Nyangwe mandakatarisa uzosvika ndakati usaende ikoko baba asiri unopondwa pamwe ariko kumba ikoko. Zvakanzi amai handisi kuenda asi chandirwadza ndiokuti mapurisa havana kutora action ndichitaura kuti mwana yaida kutondiuraya uyai mundibatsirewo mwana uyu ati hanzi musunge uende naye. Saka ndoita sei ndakati mwanangu chiidedza sabhuku mutore vamwe vemusha mumuinge zvaari kunzi aenda kwadzunguru. Vakaita saizvozvo nasabhuku ndobva vazotoita vakomana vokutsvaga kuti vabate mukomana vatomusunga. Ndizonzwa kuti zaroroka tamusunga amaita uya naye tamuisa mukasipeyamo. Zvakadaro ndokurara. Mangwana kuseni mukomana ndobva akati ina amai ndakutoita zvokuti ndiende kunomutsvagira pokunoisa mwana. Ndakati zvinokamusiya akasunungura takutotya kuti anogona kutiparadza. Zvikanzi aiwa mai regai ndiende. Ndobva angobuda mukomana ndobva aenda akanoswera akarara akazoya mangwana akati amai ndakutakura mwana ndavana kukunomuisa. Ndobva vati munenge utanga atoponerwa apa napara. Ndobva vazomutakura mukoma wacho ndobva vaenda. Ndakazofona zvikanzi amai tatoenda naye tatosvika paari kunzi timuise. Ndikati mafamba naye zvakanaka zvikanzi Saka mukomana akatora unenge mwedzi wese achiti akaenda anonorara musango achigadzirisa mapepa emwana uyu. Zvaive zvinhu zvakangondibata kana nini nanhasi so
ezvimadeko ndaitaura kuti inini mwana wekao akapedza kurapwa inini ndakabatikana mwana wangu handisi kumubvunyerera akaparadza zvinhu zvakawanda zvangu washanda nemukadzi wako imbomusiyani adzidziswe ikoko kuchikoro aurayiwe kasi kuti anodzidziswa nekuti akakurumidza kudzoka kunokako achasvobatana kunhamo agoita iwe uchaurayiwa iwe inapa ndakakurega wakatemwa nesimbi iyo mwanangu madeko mwana wakafa ndichitodedza rita rako zvino handichada ndamboonekwa zvikuitwa tiri kuona mbuya kuti iko zvino izvi nyika yose iri kuchema pamusoro pezviri kudhaa zvinodhaka zviri kutora vana vechidiki. Vamwe vanoti mutoriro, vamwe voti guka, vamwe zvimwe zvinhu zvakanga zvisiko imimi muchikura. Chii chamungade kutaura pamusoro pevanhu vari kutengesa zvinhu zviri kuparadza upenyu, zviri kuparadza raramo yevanhu? Ipapo tine chichemo nekuda kwokuti vana vedu vari kukura, vana vatiri kubereka ndoyanga iri nhaka. Saka tikutoita chichemo kuti nhai hurumende madii kubata vanhu vari kutengesa izvi, vari kumbopinda nazvo nekupi? Nekuti izvozvo ndine mwana wanzadzi yangu ari kumusoro kwanyamuchamba uko, so ndakapera hanzadzi yangu akasvika pamba chiti hanzadzi haachataurika naye mwana, anongo yazodya sadza akutoda kundirwisa. Ndakati hanzadzi usatombotaura naye because unotourayiwa. Saka ini ndotone chichemo kuti nyika iri kutoparadzwa, vari kuita izvi hondo vari kutoparadza nyika, vauraya vana, vauraya nyika, vana havachanzwa ende hakutombomunzwa akanzwisisa kana takutotya vana vedu kuti ndakada kundisimudza rurimi ndinourayiwa. Ende ndine chokwacho kuti ndichiteerera redhiyo vakawanda vari kutoparadzwa nevana. Saka ndikutoona kuti hondo yakadai yakatouya muzimbabwe ikai hamene kuti ichapera sei, ende dai zvanga zvichikwanisika zvinhu izvi kaizvi zvaitotsva zvazvo nedota racho zvese, nekuti vana vedu vatopara. Hamene kuti tichapona sei muhondo yakadai. Vasikana, vakadzi vakuru anosadza kutotengesa zvinhu zvese zviri mumba, ndozvatikunzwa muredhiyo achitsvaga kanhu aka kekuti hakana zvakanomuitira, asi nyika yaparara. Kana ndakatarisa Mwari dai vauya zvavo pamwe nevanogona kumisa chiitiko chakadai, Mwari dai vatiitira nyasha. Zita rangu ndonzi Stella Mumusha. Musakanganwe kuita subscribe.